Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Tiri muChikurubi Maximum Prison umo matiri kutaura nevasungwa. Tataura nevasungwa vaviri vakabva kwaMutare. Wekutanga ati mhosva yaari kupomerwa ndeye kubata chibharo, asi iye ari kuti nemudzimai wandiri kunzi ndakabata chibharo taidanana. Matsamba ekuti anorwara nepfungwa ini ndandisingazvizivi. Baba munonzani uye imimi munobva kupi? Indetwa Allen Mubaiwa kumushando kwaChiota. Muri muno mune kuda kwei, makapinda gore ripi? Indiri muno mune kuda kwemhosva yerepi. Ndakapinda muno gore ra 2024. 2024. Aha, chii chakaitika uye makapiwa makore mangani? Inini ndakatongwa 15 years, saka ndakazobvisirwa nejeri ndikasara ne10 years. Asi zvino ndaane 2 years point. Zvino ndasarwa ndiri kuma 7 point. Saka ndasarwa ndiri kuma 7 point kuti ndinge ndichibuda muno. Titsanangurirei zvakafamba sei? Makarepa munhu akakura sei? Zvakafamba sei? Ya, inini ndiri baba wemhuri nemadzimai mairi. Saka madzimai vakuru vanogara Samoa pavanoshanda vachiticha ikoko. Saka kuno kutaundi ndanga ndichigara nemadzimai madiki. Inini ndiri kadhila. Ndopita zvekupinza motikari ndichizibudisa muno. Saka nyaya yakaitika kwatanga tiri kugara namai vadiki, tanga tiri kusenzesa one room. Saka tichisenzesa one room, mainini ava munin'ina wemudzimai wangu wechi2. Saka mainini vakanyora grade 7, vanga vane 13 years. Ndobva vabva madzimai vati tachikumbira kuti mainini vauye. Ndobva ndatovati imunoona zvinoita here, sinzi tiri vanhu tichiri kuvaka, tine one room. Musikana mukuru akadaro anozogara pai. Saka madzimai ndofunga zvatakatakurukura navo havana kuzvivhaluwa mupfungwa dzavo. Saka ndakazoti ndabuda kunze kwandakanga ndaenda ndichidonopinza mota. Pandakadzoka ndakaona mainini vaya vauye. Ndobva ndatotanga kuya nekumusha, madhamu wakuru vanditi ndikunzwa mainini vati mainini vakauya, munogara sei? Ndobva ndati ndakambovaudza. Saka ndakazoenda kumba kuya. But ndaenda kumba kuya ndakakumbira kuna landlord wedu wepa next patainhengerekera, because stand yedu ichiri slab. Pa next ndo patanga chisenzesa one room. Ngati amai guru ndandiri kukumbira kuti mainini ava varare nevamwe vezera ravo. Vakati noba munini, hapana chakaipa, vasikana vezera ravo varipo, kana pashota pane imwe room yekuti anogona kudi kurara. Saka vakabva vaita mai guru ava vanoita zvekutenga gold kumazowe. Saka vakabva vazobva vaenda kumazowe. Vaenda kumazowe, ndakabvunza mainini madhamu varimo, ndikati mainini hamukwanisi here kuenda kunorara nevamwe? Mainini vakati no, ini vasikana wepanhasi ndavajera ndiri muenzi, because vanga vasati vambopedza kana mwedzi. Saka musikana waya zvakazonoitika landlord vasipo, mwana walandlord waya akazouya ndokukumbira, yanga iri Saturday. Ndobva ati abata wana ndiri kukumbirawo kuti mainini ndirare navo, because ndirega ndinotya. Ndobva ndikati aiwa it's okay. Mainini vanga vachitotyawo, because vanga takatengeta vati havagoneri kwezorara, but vakati handisandajairana nemi, zvikanzi zviri right. Saka tadaro madhamu wangu asipo. Pakazouya madhamu manheru, ndopo pandakaona vakuvawari musemu room matanga takarapa vatinorara mweya. Ndopa ndikati ko mainini vataura nemumwe wavo wani kuti vanodi vanopera. Ndopa akati inini handina kuudzwa izvozvo, kana murimi maudzwa izvozvo ndezvenyi. Ndopa patakatanga kutaudzana namadhamu, tatanga kutaudzana paipai munongoziva zvinoitika mumba. Ndakazosvika mukuvarova, ndakavarova madhamu. Ndavarova kudaro vakabva vanditi iwewe zvako zvokuzviti iwewe uri connected nepolisi, uri munhare weunono, ndoda kukusungisa. But kana ndakusungisa ndichazokusunungura. Ndoda kuti ndingokukaurisa chete zvekundirwa kwawaita, because zvandirwadza. Saka semumba ndakambobudawo ndikatora time yekuti semumwe wako unobuda uenda basa wodzoka kumbatira something uchimunyengetedza uchimuudza kuti pamwadi anodzora pfungwa dzake. But ndangoona everyday nyaya yacho ichitaurwa. Saka one day vakazoti ndiri kutobuda ndiri kuenda kupolisi kuchitungisa. Saka inini ndakafungidzwa kuti zvavabuda pamba vaita sei? Vaenda kupolisi. Saka ndakabva ndateera kupolisi kuya, ndikatoti kana vachinge vaenda kupolisi zviri nani ndokwatonodi kwatonogadziriswa. Ndakanosvika kuya ndikawana vasiko. Ndakanoona madam victim friendly unit. Ndobva ndavaudza kuti no, inini ndakarwa namadhamu wangu, but nyaya ndiyo iye kuti yamainini yekuti tanga tichida kuti separate marooms ndavakomberera. Vakati baiwa imimi tiri kuzivai,
Matadza kutaurana muchiwirirana here? Ndikati ukaona mumwe wako waedza kumunyengetedza tavanhu vakuru zvichiramba zvakuda chi muyananisi. Vakati aiwa ndipei nhamba dzavo ndivafonere. Vakatora foni yavo vakafonera madhamu wangu. Madhamu wangu akabva ari kuna madam evictim friendly unit vayo zvikanzi aiwa imi ndokuziyai munoda murume wangu, hamudi kuona pane mari, hamudi kuona pane motikari panhuwirira chichi. Imimi kana muri kudana nemurume wangu itai zvamuri kuita izvi. Iniko kwandisi kuuya ndine samoyo kwandatoendawo kunomhangara nyaya dzangu kune hama dzangu dzinondinzwisisa. Saka kana ndadzoka ikoko kuuya kwamuri is my last option. Saka vadaro medhemu vayo vakabva vagumuka vakati vambaiwa dzikai pasi, mukadzi wenyu anokusungisai. Ndakadzika pasi mba ndanyorwa RRB. Ndobva ndatobvunzwa mureception nepolice kuti saka munoita sei? Ndikati no, inini chinangwa changu handisida kusungisa mukadzi wangu. Pandanga ndida kuti tiyananiswe kuti tinzwisisane. Zvikanzi aiwa iwewe ndione rohombe. Kana wachinge uchida kuvasunungura ukazoneyanetsa unozongodi uno withdraw. Yanga iri weekend. Ndakabva ndatobuda bva ndadzokera kumba zvikanzi unenge uchinoona kuti warara sei. Saka ndakaenda kumba kuya kwandasvika. Ndakatosvika kwakusina magesi. Ndobva ndaisa laptop yangu nefoni pachaji. Ndichida kuona mudhu dzavo. Saka vakasvika bvabva vasikobvisa laptop yangu nemafoni edu, madealers togara nemafoni kana mairi nenyaya yemapictures atinotora nenhirini akawanda. Saka ndakabva ndatoti koinda zvikanzi aiwa yenyani. Saka ndakabva ndaona kuti inyaya yekuti varida kusimudzira patakasira nezuro. Ndakabva ndanyarara. Ndobva ndabva ndanhingirira. Saka mangwana makuseni ndakazomukira kupolice kuya kunova update vakati vakachinja here. Ndikati hapana. Zvikanzi wambaiwa munhu criminal ningirikini anoselekta nyaya haapo nhasi weekend. Munozodzoka kana mandi. Ndakabva ndaenda. Kuenda kwandakaita kumba kuya landlord vakabva vafuma achuya mangwana achona. Ndakanzwa vakundishedza mudining. Vakati baba tawana uyai muno. Ndapinda zvikanzi since takagara nemi asandambogona muchitaura. Konyaya ndakanzwa kuti makazorwa nemukadzi chii chakaitika. Ndikati mai guru anobebe ndakakumbira here maererano namainini kuti varare nevamwasikana. Zvikanzi ndikati saka chivabvunzai vanin'ina venyu ava kuti zviri papi kuti akatosvika nhasi, because nanhasi ndikurara navo musame room. Ndopo vakati munin'ina unopanishire murume wako, inga murume wako akanyarara wani, haatotauri, haagari pano, anotouya Sunday pamwe hatimuoni pamwe tinomuona. Tinotofara tichiti varume venyu havasi vanhu vari employed pabasa, vanongokuigirai zvamunoda anytime, kunge totokuyemurai. Saka tiri paipai foni yamadhamu angu yakabva yaringa. Takagara paipai tichikurukura. Yaringa kudari yakaita yakabhipuka ndobva yakati. Saka pakazopinda message. Pakapinda message yemwe mukadzi. But mukadzi uyu in fact takambowirirana zvekudanana ari ku school of nursing. But ezvino zvaakusenza somewhere kushungisa ku South Med. Saka pakabva papinda message ndobva vatoti atedi. Honai ndimai nini nhengi ava vari kundifonera. Ndobva ndati kochi zvikanzi havasenda message vatizvoni pane nyaya ndakataura nemi nezuro but ndakanga ndakadhakwa, please uyai kumba kwangu. Saka ndobva ndakati nyaya dzamakataura mainini vaya ndimainini valandlord ava havana murume inyaya dzei. Saka landlord wakabva wati mainini fonerai mainini amodze kuti hanzi ngavauye kuno ndakavamirira. Vakabva vafonerwa vachibva vabva vauya. Ndobva zvanzi mainini ko nyaya yekuti muri kucommunicata namaitawana munhu ane murume imi hamuna murume chii chikunetsa? Zvikanzi no mwanangu Allen ndakazivana naye achienda kuchikoro achienda kucollege achidididi kubva kare, ndomuziya munhu ari innocent. Tinoda kusvika panyaya yekuti mimi yasvika pakuti munzi imimi makareba zvakazofamba sei? Saka vadaro paipe ndopa pakanzi namainini vai maitawana ava vakandishedza vakati vakarohwa nemurume wavo nababa atawana. Saka inini ndakaona kuti nyaya vakanditsanangura kuti vakati vada kusungisa baba atawana vavati vakarepa vari kudana namainini vari under age. Ndakaona kuti inini ndozotarisana naAllen nevabereki vake sei ndichipinzira munhu mujeri nemhosva yasina kupara. Kwatinosenza kuzvipatara tinoziya nyaya dzerepi kwadzinosvika, kashoma munhu akapomerwa akadzoka kumba. Ndopakanzi ndizvozvo here? Ndobva wati maitawana bvati ndakanga ndangogumbuka, ndakanga ndarwadziwa. Ndopakanzi nalandlord vai rega tidedze mainini tivabvunze. Mainini vai ndopa vakadedzwa ndobva wabvunzwa. Vakati inini nababa mukuru handina chitema nawo. Handina nguva yakareba nawo, havaswere pano. Makuseni totongoona moti ava ichimuka makuseni.
takatorara vanodzoka tarara. Saka handisandambowana nguva yakareba zvikanzi vane mari vanogona kunyengetedza nemari zvikanzi vasati vadaro kana paine zvatinoda vanongotitengera zvikanzi vane futi vanogona kukupfuurai sevanhu vanoita bhizinesi zvikanzi vasa havana musi wato vambondityisidzira. Saka takabva tadhisimiswa bva tava tabuda mumba mweyo ndobva ndati inini ndakuenda kubasa. But zvandakuenda kubasa inini ndakunotsvaga imba ndikanoona dhiraivha ane traki rangu ari kunhingirika ndichati titame because pamba pakasimudza mitauro mhepo dzacho handizive kwadzogumira. Saka pandikaenda kubasa madhamu akabva andifonera kuti hanzi nalandlord uyai titame. Ini ndambovati musatsvaga imba ini ndindotsvaga imba kana ndaona kuti motikari yandinayo mota dzendezekutengesa dzinozokwesherwa. Saka motikari yebasa kana iripo totakura gudzu redu totsvaga pamba patonoti pakanaka. Saka vakabva vazondifonera hanzi uyai kunoku izvozvi svika ndati ko problem ndei togara takabhadhara in advance 1 rand kana tikabuda nhasi totone chimwe chipere chemwe mwedzi. Vakabva vati uye. Saka ndakabva ndangopinda mota maya zvechiramwa bva ndaenda kumba. Tisvika kumba ndakaona vasipo ndavabvunza kuti muri kupa kwangu ari sepamashopsi seabout 800 meters. Pandati koenga mati hanzi murongedze 1 ndakaona vachiuya vasina mwana vasina mainini ndikati varipi zvikanzi apa tawana imba ndikati it's okay. Saka ina handakuzoti vanhu vakatenga vari mumba malandlord. Saka kubuda kwakazoita landlord vakabva vabuda vakati baba munini vachichema mandinyadzisa imimi munodanana here namainini vari under age. Ndikati no my guru handipaipe mabvunza here musikana akatestifya kuti aiwa hakusati pamboitika chinhu chakadaro. Saka pazove nechange of statement kubuda here kwandaita ndichienda kubasa ndokuipa kwaita zvinhu. Saka vakabva vatondibvarura hembe t-shirt yandanga ndakapfeka landlord vaya. Saka vandibvarura hembe ndakanzwa mutsindo wevanhu vairatidza kuti vari kuuya vakomana vakati wande vangu vari kuma7-8. Saka madhamu wangu kusvika kwavakaita vakauya but vangu vakayanika washeni kuseri kwemba. Ndakanzwa vakomana chiti aiwa musazosvika zvebherera munhu ane pfuti togona kupfurwa. Ndakangoziva kuti allright nyaya iyi ina madhamu wangu mukati nekuti hapana munhu anoziva kuti ndine pfuti panapa. Inini handisandambonetsana nemunhu kana kuita sei. Saka vakomana vakabva vasvika vari kusvika kwavakaita semunhu ndakanga ndichangobuda mumbasa ndakanga ndine pfuti yandanga ndinayo. Ndakafila ndikati ndogona kuthreatenwa but ndokonopedzisa ndati ndaisenzesa ndakapinda mumba nemari yandanayo ndatengesa motikari kubasa ndobva ndanoviga zvinhu zvaizvi ndobva ndadzoka zvikanzi mudhara ndimanzi muri kudanana nemwana mudiki ndikati shamari mubvunzo iwo handikwanise kukupindura kuti nditi hongu kwandikwete but iwewe kana wakatarisa nyaya idzi uri kuona dziri nyaya dzinoitwa newe here kana kuti nani. Zvikanzi hadzinoda polisi ndikati saka kahandei kupolisi. Saka zvakabva zvanzi aiwa panapa nzvimbo ine inotongwa nemusangano saka handei kwachairman. Saka takabva tatungamidzana inini namadhamu. Inzvimbo ipi? Kuelo kwachigumbu. Takabva tatungamidzana inini nalandlord nevakomana vaya nemudzimai wangu namainini vaya vanje vapo. Tasvika kuya kwachairman uya anosvikobvunza iwe musikana usati pedzere nguva vamunini wako wakakurepa here. Zvikanzi havana. Zvikanzi havana kana kumbokutyizira nepfuti here vanonzi vane pfuti. Zvikanzi havana. Zvikanzi kana kukunyengetedza nemari. Zvikanzi havana. Saka vakabva vatuma vakomana vavo vemusangano vauya zondibata ruoko pamudhara yoti akuenda newe kumapurisa. Saka vakatenge vachida kundibvisa pane vanhu. Saka vakomana vavo vakazoti vandibvisa vandikakarisa vakati mudhara chairman vati nyaya yako inyaya yako yeconfusion yako iwe nemukadzi wako idomestic violence. Kana uchigona tiza ubve panapa. Saka inini pamba nepakazara vanhu vaida kundiziva nekundiona sekuti vanondiziva semunhu as a businessman. Vakabva vandishedza vamwe vakazara nemafoni vaida kutora handa kudzokera pamba paya. Ndakabva ndaenda muroad ndobva ndaenda kuroad kwandayangoenda kwayo ndakaona vakomana vemakombi vanondiziva semunhu anotengesera vanhu mota dzakawanda. Vakatoti murungu uri kuendepi? Vandati ndikuenda kuroundabout kumasteps ndokunokwirwa mota dzedu dzekuenda kwachota. Saka ndakaziva ndikaenda paroad chete hakuna munhu ane mari kana ane mota anogona kundisiya. Ndakabva ndaenda kuyako. Ndasvika kuyako ndakaenda kumusha. Ndasvika kumusha vandaona madhamu vandarara. Mangwana acho vakabva vafumwa vachindifonera kuti madhamu adiki ava kuti ana ambuya vati tiuye kuno kutitaurirana. Saka pamusoro pekutaurirana kuya imimi uyai kuno kutitaurirana tingogadzirisana because taona kuti zvekusungisana hazvina zvazvinobatsira. Inini ndiri mudzimai wenyu zvakawanda zvatinongo zvinodzi. Tine mwana here nemudzimai? Tine mwana 1. Aita zvese zvimai matone mwana? Tangatori nemwana. Tatori nemwana izvo zvakuva kuma 3 points. Saka ndakabva ndanhingirika ndobva saka vakazengwa kundifonera vachiti muri kunonoka sei. Ndikati aiwa inini ndiri mukombi. Zvikanzi muri mukombi murumbori kupi?
ini handakaudza kuti ndiri kupi ndetokumusha kuna mai guru zvokuti ndakavaudza kuti ndiri kuna mai guru vaigona kungoti semunhu anogara aine mota dzakawanda toreka mota mumwe nobva ndati aiwa pane kwandatoenda nditori mukombe ndiri kuuya saka munongoziva makombe anofamba achiita pick and drop ndakazononoka kusvikira vakundifonera vakuti inini nyaya yandakanga ndaisa kucivil court kuti tinoyananiswa saka vakati pane tsamba yanofanira kunyorwa kwamakoni kupolice station saka ndakuenda kana muchinge manonoka ndikati aiwo imimi kana muchiti manonoka ndakufonera dhiraivha ari kwachikwana atore motikari kana atora motikari ouya kuzochingura ichi pamuri ipapo tosangana chi kupolice kana kuti imimi mouya tosangana nditi kana muna nambuya zvikani tosangana kwapi ndikati akuzengeza kuhead office saka tada kusvika pekuti musi wamakapomerwa imimi kunzi marepa mainini uye pakaitwa police report here yakauya ichiti mainini vakarepwa here zvakazofamba sei saka ipapa ndanga ndakutsanangura manja saka pandakatuma shamwari yangu akaenda nemotikari achinokolekta namadhamu vangu ndobva ndava ndamuti cheno notambirana namadhamu vangu vana nambuya vavo ndichifunga kuti vari kuda kuti tigadzirisane kurwa kwatakaita kuyakuya saka shamwari yangu akabva anobatwa nemapurisa aya saka abatwa nemapurisa aya ndakamufonera uri papi munongoziva vanhu vajaira vese kutaura plus vanhu vanoita business vanotaura pafoni kusvikira hameno paanodiri wozi airtime inenge irimo ndakaona asi andipindura angangoti ehe pandomubvunza obva ati ehe saka ndakaziva kuti ndakanyuma ndikati kochi saka adaro ndakabva ndaona motikari iya ichibudikira ichiuya but shamwari yanguyo akatondipfuura aine motikari yangu iyai zvichiratidza kuti akanga atosenza danger kuti regezechi ndimusiye munhu ari innocent saka inini ndakatomhanyira ndega semunhu ndanga ndisina chandaitya kuti ndine mhosva nemunhu ndakatomhanyira kumota kwangu ndikaitandanisa yanga iri double cab ndakasvika maimba ndandaskovhura dhore kumashure pinda kwandakaita mudhore kumashure ndakabva ndaona mune polisi ndokubatwa kwandakaita saka ndabatwa kudaro mapurisa vaya maiguru vaya ndo vakanga vari mumukadzi wangu wasima vakazoti aba munini sori inini handakuya pano kuti ndikusungisei nyaya iya takabvunziridza zvechikwadi musikana akati hapana nyaya yaanoziva saka kuuya kwataita pano ndafungudzwa kuti kuya kuzogadzirisana but mudzimai wenyu pamaamuchitaura naye pamapedza kutaura naye tanga tiri pamakoni abatwa nevevictim friendly unit akabvunzurudzwa nyaya akatsanangura nyaya saka nyaya iyoyo ndo yaita kuti aya mapurisa aya vauye pano saka tauriranai navo saka ndakati inini ndotaurira kuti chiine vanhu because inini mhosva yandakuipara kutouya pano ndatouya ndichifungudzwa kuti vari kuda kuti tigadzirisane zvokuti denda riri munhu akapara mhosva dai ndakatotiza ini dai ndisina kusupply chi mota yangu kuti ive pano saka mapurisa aya vakadodotira ndisacheni but ndakazoresista ndikati aiwaka imimi hamufaniri kutisunga pano ndauya ndega motikari yamunayo imota yangu fuel yamunayo haisi estate saka inini kana ndakwanisa kuya ndega munhu anoiswa cheni munhu akaita sei zvikanzi hamunhu anoresist ndikati anyway handei saka muri kuti zvikanzi iwewo unokwanisa kuita sei ndikati ini hapana zvandokwanisa kuita imi manga matichi saka maiguru vaya vakachonya mapurisa vaya vakati tokupa 2000 unotipa 2000 sekuti maiguru vakanga vachiziva kuti ndakanga ndatengesa motikari 3 days ago ndakati 2000 is a lot of money wozi inini ka 2000 ivi zviri nani kuti ndiende kukoti kana ndichinobhadhara lawyer kana chika inini ka chokwadi changu chigobuda pachena vakabva vanhingirika pai ndobva ndava taenda kwachikwana ndichisiya shamwari yangu iya ndobva tapfuurira nemota yangu kwamakoni bva ndava ndasvika ndavharirwa saka mangwana acho ndobva takabva tafuma tichienda kukoti taenda kukoti kuya ndakasvika mva ndava ndabvunzwa zvikanzi mhosva iyi ari kuninga pano uri kupomerwa mhosva irepo ndikati handinotenda mwari wangu saka musikana akabva azoshedzwa pavirtual ndobva abvunzwa zvikanzi murume arapa uyu ava arapa unowaziva here zvikanzi hongu zvikanzi chii chako zvikanzi baba mukuru vangu zvikanzi sei vari pano zvikanzi nekuti vakandirepa zvikanzi vakakurepa pamba pamunogara panogara vanhu vangani zvikanzi panogara vanhu vakawanda zvikanzi pane munhu wawakamboudzawo here zvikanzi aiwa hapana zvikanzi kana shamwari yako zvikanzi aiwa hapana zvikanzi sei zvikanzi ndakangoti ivo vakanditi isisi vako vanozviziva takataurirana kuti inini ndofanira kurara newe zvikanzi allright ko zvawakarara navo chii chawakaona panhengo yako wakamborara nemurume here akati aiwa handina zvikanzi saka chii chawakaona zvikanzi hapana zvikanzi kana kukwara kana zvikanzi hapana zvikanzi zvikanzi ko zvakaita kangani zvikanzi kairi zvikanzi kamwe kacho zvakaitikira kupi zvikanzi kuloji zvikanzi kupi zvikanzi kwamakoni kwaChinembiri zvikanzi kwaChinembiri makaenda muchinotsvagei akati aiwa ini ndakatoenda nababa mukuru maiguru vanga vane nhumbu
plus uyu anga ane nhumbu zvekare mudzimai wangu wechitu. Ndikati okay, takaenda vachinotsvaga preparation yamaiguru. Saka tapedza izvozvo vakanga vachinopuwa balance, ndavanga vatumirwa mari yavo painbox. Saka vakatumirwa kuna madhamu washaura wavo akaperekedza akauya nemotikari pavakazosungwa. Saka ndo patakasangana navo. From there takazoenda kuloji. Tkanzi kuloji iwewo nezera rako waipinda muloji, vepaloji havana kuonera kuti uri mwana mudiki. Zvikanzi ndakapinda motikari ndakapfeka chiheti. Zvikanzi kopo wakadzika pacho vakatadza kuona here nezera rako. Zvikanzi amen. Saka akabva anyarara. Saka adiro paipai sisi vake vai vakabva vapinda mukoti mubox pakudiwa witness. Ndo pakanzi namagistrate mubayiwa ava madhamu wako varipinda varipo here pamastate papers sawitness. Ndikati kwete havasi. Saka semunhu anga asati amboziva asati ambotongwa ndaisatoziva kuti munhu asina kunge asina kunyorwa sawitness pamati haagone kupinda. Saka vakabva vapinda. Zvikanzi ndianaka uyu unomuziva here? Zvikanzi hongu. Zvikanzi chii chako? Zvikanzi murume wangu. Zvikanzi unoziva here kuti sei ari pano? Zvikanzi Zvikanzi sei ari pano? Zvikanzi akarepa munin'ina wangu. Zvikanzi une umbowo here unoratidza kuti murume wako akarepa munin'ina wako? Zvikanzi handina. Saka sei wasvika mukumudaro? Zvikanzi ndakangofungirawo. Zvikanzi pane chawanga waona here? Zvikanzi hapana. Zvikanzi namagistrate ko wakambotorawo here mukana wokuti umbogara naye umubvunze semurume wako kuti pakadai ndiri kunzwa zvakazofamba sei? Zvikanzi handina. Zvikanzi sei? Zvikanzi ndakaziva kuti murume wangu hatauri anogona kuzviuraya. Zvikanzi aigozviuraya here iye akapara mhosva? Zvikanzi handizivi. Zvikanzi alright, iwewe pane tinowirirana here kuti kumba kwenyu kumusha nekwenyu kwamunogara kumwe chete? Zvikanzi kumwe chete. Zvikanzi zvokuti zvinoitika kumba kwenyu nezvinoitika kumba kwavava pana mubayiwa murume wako munozvinzwa? Zvikanzi hongu. Ani handina kuziva kuti lawyer rakaiwanepi information iyo. Zvikanzi munin'ina wako uyu pane nyaya iri kutsanangurika kuti kuvillage maanogara ane mukomana waidana naye anga ari over age anonzi Ningi akabva ataurwa nezita rake. Wakambonzwa here nyaya yekuti vakawanikwa vakarara vese vakarohwa vakanogadzana matare vakataurirana? Zvikanzi hongu. Zvikanzi murume wako wakambomuudza here? Zvikanzi ayewa. Zvikanzi zvakanaka. Saka anyway iwewo unombe wakanyora sewitness kamboumang'ara nyaya iyi ndiani? Zvikanzi ndini. Zvikanzi inga pamastate papers vatsanangura kuti musikana ndiye akamhang'ara. Iwewo utaona wakanyora mawitness aya ari kunyorwa pano amai vari pano apawo varipi? Zvikanzi vakaramba havana kuuya. Ndo mai vai vakatsanangura kuti handigona unotestify kusungirira munhu asina kupara mhosva. Zvikanzi varamba havana kuuya. Zvikanzi kombuya ava vakanyorwa vachinzi makabvunza mwana. Ndikavashedza namagistrate kana kuvafonera izvozvi vanotsanangura here? Zvikanzi ayewa. Zvikanzi sei uchiti havatsanangure? Zvikanzi ayewa, inini musikana ndakazonomubvunza taatega kubus stop ndobva ndafonera gogo. Saka foni yangu yakabva yapera airtime. Saka gogo vakazondifonera ndobva vatonzwa ndichitaura nemusikana. Saka inini musikana airamba. Zvikanzi wakamubvunza kangani nelawyer? Zvikanzi ndakamubvunza 5 times. Zvikanzi akabvuma kangani? Zvikanzi akabvuma kamwe chete. Zvikanzi ko kamwe kacho akaramba sei? Zvikanzi akaramba. Ndakatozomuti iwewe kana uchinge waramba anoziva ndine hanzvadzi dzangu dzinorova zvisingaite masoja nemapurisa. Saka akatya. Saka kana tikatsanangura kuti this is fabrication nekuti musikana wakamanikidza kutaura nekuti akanga autya kurohwa, unozviramba here? Zvikanzi amen. Saka zvadaro paipai lawyer rangu rakabva razokumbira kuti inini ndinge ndichipuwa bail ndiri mukati ndiri paipai. Ndobva zvanzi nelawyer ndiri kukumbira bail application. Zvikanzi why nestate? Zvikanzi handaona kuti 85% ndiri kutsanangurwa is fabrication. Client yangu haina mhosva. Ndobva zvanzi granted. Saka ndadaro ndauya kunoku ndakadzokera kumax kucentral kuremand. Ndabuda paipai ndakazobudiswa nebail ndobva ndaenda panze. Pandakaenda panze nebail paipai madhamu vangu vavai vakachiuya nehama dzavo vakati nini ndikukumbira regerero kuti murume wangu haana undirepa akandirova. Saka kundirova kwaakaita ndozvakaita kuti ndimusungise. Ndaifungidzira kuti anobuda. Saka amai vake vakabva vamutupa vakati wana wasungisa mwana wavanhu haana chaanoziva pano. Zvinhu zvingani zvangachitibatsira ezvino munotori nehondo dzemaproperties dzekuti munoti mota yakati handidi chichi. That means munhu iyeye ane vana vakawanda vanochengeta iye nevana vemunin'ina vake vabereki vake ze breadwinner. Even tese tatatofunga tine
tine mwana wedu mukomana. Saka zvawaita izvo waradza kuti you are very stupid. Saka madhamu wangu akuru wangu aripo. Kanza ndikukumbira zvangu mwanangu ndiregerere. Munogona kufungidzwa kuti kusungwa kwaita mwana uyu murume wenyu tiri mukati mazvo. Tatenge takabata pasiripo. But kana aine zvaanokwanisa kuita kuti azvibatsire kuti anga achibuda munomu ngaaiti. Saka takatenge takuenda ku cross examination. Patakazoenda kuna Majesty chinokumbira Majesty akasanangura kuti kana munhu ari pa bail haagone kusangana na complainant. But ndakazoti ayewa mukadzi uyu ndewangu. Zvaakataura zvatakatorwa zvezve ndakatomuregerera. Iye kana ane mhosva achatongwa naMwari wake. Tiritori tese. Saka ini chandauya ndaida kuti izvoni kana uri mutemo justice is for everybody. Saka ndandiri kukumbira kuti kana paine zvinogona kuitwa since anditi akandipinza muno nemashoko. Saka imimi why court inotadza here kundibudisa muno kana iye achikwanisa kutestify. Mainini vachitestify kuti ini handakuva ndinga vakatomanikidzwa. Zvikanzi izvoni vakutopatave hatichakwanisa kudzokera because issue iyi kuti tizouya kujudgment pane zvinhu zvatonyorwa nemastages atinenge taenda. Saka anotoenda otongwa, oenda opuwa sentence, oenda kujeri, ozonoita appeal. But kana uri paappeal uri pano patinenge tiri panapa, tinofara zvikuru. But machances semusungwa kodzero dzako dzinenge dzakadimburwa. Zvekuti aukwanise kuwana nguva yekuenda kukoti panguva yaunoda. Unogona kuti ukatoapply ukaisa request yekuti ungochenda uchienda kukoti, notice of appeal kana ndo condonation kana bail pending application. Inotora kana 90 days. Ndinoda kuona kuti makazonzi guilty sei kana uyu anga kutokumbira rege kuti ndakanyepa kana akazopinda mukota achiti ndakanyepa. Mainini munogonzi guilty sei? Right. Apa akazosvika mukubvunza zvikanzi iwewe paumbowo hwese hwawataura iwewe uri kugutsa dare. But iwewe tiri kukubata neinonzi implication yekuti ungatsanangura here kuti sei mainini ava vakati iwewe. Ndikati inini izvo zvandingazivi havangatadze kuti inini ndendai kuti vanotoziva kuti kurwa kwatakaita mbanasisi vavo tairwa nekuda kwenyaya yavo. Zvichireva kuti mainini vakaramba vachingoti ndakarepa havana kuzoti handina kurepa. Izvi kunze vakabvuma. But takuya kukoti madhamu nevave vakanga vakusanangura kuti zvinonzi munhu kana uchinge ukasungisa munhu ukazonotestify achatanenge sentence yapuwa munhu iyeye inobva yapiwa iwewe. Saka ivo manje kuti vachibuda pachena vayozotestify mukoti. Ini ndakanga ndichitofunga kuti zvatakaenda tinotaura naMajesty before the court naPP vane minzi dzavaigona kuita kuti varivhese nyaya. But ndo zvandakazoona kuti hapana. And iwo plus inini ndaifungidzira kuti semunhu asingazivi mutemo ndaifungidzira kuti ndichatorwawo ndoenda kana kuDNA kuhospital ndononzi uyu ndiye munhu akarara nemusikana uyu. Ko iye musikanawo zvaari kutsanangura kuti munhu pane munhu anorarawo nemunhu here osatadza kusiya kana kureleasa anything. Saka ndakangoona kuti ndakazongozvisa maoko maMwari ndikati kana Mwari akati ini ndinobuda kuenda kwandaita kujeri ndaendawo kunodzidza something kuti zvimwe zvinhu zvinogona kukupinza mhosva kana kukukonzeresa ndezvipi. Mukadzi wenyu uyu ari kumboya kuzokuona here iye kukusungisai? Anouya achindiona. Achiti? Paanouya anongochema. Anochema pese paanouya anochema. Nhasi uno paFamily Week kusvika iri kupera nhasi akambouya here paFamily Week? Haana. Ko ivo mainini variko here vari kuti kudii? Mainini vari kuenda kuchikoro. Saka semwana mudiki anotoshanda nevabereki vanogona kunge vasina kumufinance kuti anga achiuya. But kubva pandakabva paBeonechi handina chigumbu navo kana kuti pane confusion kana chi. But dambudziko ririkutongoripo pandiri nderekuti inini ndiri kutambudzika nemhosva inozikanwa nevapenyu yavanoziva kuti munhu uyu ari kujeri nemhosva yaasina kupara. Saka chinhu chatechitoshemerawo mukana ndokuti kana tichinge tiri munomu tipuwawo mukana sevarume because munhu wese anongofungidzwa kuti munhu akanzi kujeri anongofungidzwa kuti munhu wese mupari wemhosva. Of which mumwe munhu unogona kunge uri innocent wakatokura upenyu hwakatwasanuka zvokuti paunotoninga kodzero dzako dzinenge dzatovhiringika zvokuti pfungwa dzako dzinenge dzatorasika zvachose. Saka chichemo changu ndechekuti dai mutemo vejudiciary vaipaongororawo maererano nevarume because varume vazhinji vari kusungwa inyaya yekuti anetsana nemukadzi wake domestic violence kana kuti spouse yake vanetsana amurasisa
obva yaguma yapa rep, ende vanotongoziva kuti munhu akapomerwa rep. Nyaya iripo ndeyekuti DNA harisi kuitwa kuchipatara, madzimai ndiye anongonzi pane penetration. Ko chinozikanwa kuchara akaita penetration, akapenetrata wacho ndiani, ndo zvinhu zvakakosha. Saka ndo zvatingochemera kuti isusu varume hatisina kodzero dzedu, hatisina kusungunuka zvachose. Izvozvi mukatotarisa panapo, mukatarisa muhoro ratinogara, horo rega rega zvakaita Beowulf ine vanhu vari kuma 600 and something, but mukatarisa vanhu varimo vanhu verepi vari kuma 300 and something. Ukatonzwa nyaya dzachona megangana mukaningirika munotosiririsa. But dambudziko ratiri kuita nderekuti kunoku kuri kuya major city, of which major city vanotengwa kuma regional courts nemakoti madiki ayaya, percentage yavo ishoma. But jaji manje ane simba rekuti kuno ukachinyorera mapepo unoburiswa uchienda panze. But jaji akauya kuno ane simba rekugona kuona kuti ivi anogona ngoti hunza warendi remunhu aona, ane simba akangoverify kuti munhu is innocent. But hatiswana mukana wemajaji acho kuti auye kwatiri. Saka ndo zvatiri kuchema kuti chikuru mutemo dai wagadziridzwa, vanhu verepi varume vasunungurwa, bhozi ezvinezvika mhuri dzedu isusu dzakutanga kutotambudzika. Tine vana vanoenda kuzvikoro, vari kuenda kumayunivhesiti, vari kuenda kupi, tine mabhizinesi atinorana, zvinhu zvese zviri stuck, tine vabereki vanochengeta nema-extended families, zvinhu zvese zvamira. Kumunhu akatadza zviri right kuti munhu ngadzidzise, but kumunhu ari innocent anogara achingoshema ende haazvitambire kuti panapa ange achigara pese sezvamuri kuita inini ndiri kutorwadziwa. Izvozvi ndikatoona vana vangu vauya mawiri avakaita, izvozvi vamwe vakauya marimwe zuru, mhuri yese vanouya, everybody anouya achindiona, hama, shamwari, vabereki vangu, vana vangu, madzimai angu vese vanouya, hanzvadzi dzangu dzese, and I'm the only guy mumba mevasikana vari 6. Saka ndotanga kutoshungurudzika kuti position yangu inini, I'm a father and I'm a breadwinner. Ndiri suppose kunge ndichichengeta vana ava, but inini ndakutochengetwa ndichidya nhoko dzezvironda ndiri panapa. Tataura zvakare neumwe akabva kwaMutare ikoko ari kuti ndakapomerwa mhosva yekubata mwana wemudzimai Chibharo. Mwana uyu ari kunzi akabatwa ne6 years, iye zvinezvi atoo ne12 years, asi iye ari kuti mhosva iyi handina kuipara. Tiri kuona nhasi unowu ndo musi wekupedzisira weFamily Week. Kutanga nemi imimi muri muchizarira munomu nekuda kwemhosva yeyi yerepi. Chii chakaitika? Mungatitsanangurire kuti zvinhu zvakaitika kupi, gore ripi, zvakafamba sei? That was 2025 kwaMutare Bhema Valley. At least mwana uyu handina kumubata, asi zvarake zvokuti ndakarorana namai vacho. Mai vacho obva amangarira murume wake maintenance, saka paakadzosera vana kuna baba vake anga akatomangarira chii baba vake vana va maintenance kuna baba ava, saka aipuwa mari nababa ava ndichigara nawo. Saka paakazodzosera vana ava kuna baba vavo ava kati aiwa maidya chii mari yangu yechi yemaintenance muri vaviri. Saka akavhaida kurepwa kuti mwana akadini akarepwa. Vamwe vanoti vamwe vanozovataura vati hapana moto unongopfungaira, hapana hutsi unofungaira pasina moto. Mwana wacho uyu akakura sei uye aenda kunoongororwa, zvakaonekwa here kuti zveshuwa pane akapinda maari? Mwana aenda kuongororwa, hapana chakaonekwa. Saka munogonzi makarepa sei ipo paonekwa kunzi hapana chakaitika? Hanzi mwana sei akazonongedza iwowo. Unokwanisa kunge wandinongedza, asi akaongororwa here akaonekwa kunzi mwana akakanganisika? Haana kukanganisika mwana. Ndozvinonetsa zvakanzi iwewe taona kuti mwana sei akanongedza iwewe, mwana haanganyepi. Mwana ainongedza achiti kudini? Nekuti pamwe anokwanisa kungonongedza kuti vanhu vainditengera maswiti. Akanongedza achiti kudini? Mwana akanongedza achiti ndo vakandibata. Ko munhu anogoti ndakabatwa sei pasina umbowo hwekuti pane akapinda maari? Dhokota akauya akaongorora mwana, obva abvunza mubvunzo yakabvunzwa, akati kanzi sei muti mwana akadini akabatwa, ipo zunzi haana kudini, haana kubatwa. Medical report kuti hapana chini, hapana. Saka imimi sei zvamunoda hanzi pane sivi iripo apa haikwanisi kubva kana mwana achigeza, because mwana nechini ane nzwara. Zvikanzi zvinoitika, zvikasaka sei muti akadini akabatwa, obva atadza kupindura, haana chakapindura.
Saka makapuwa makore mangani? Ndapuwa 20. Iye mwana ari kuti makamubata kangani? Mwana 81st akataura kuti papepa rekupolisi rakanzi ka1 tamukoti akaenda koti ka6. Mwana uyu akura sei uye aiti makamaimubatira kupi? Mwana uyu ane 6 years. 6 years. ane 6 years. Koya hanzi vaimai ndaimuka mumba mandakarara namai vacho ndichienda kwaari ndio matauro aita, asi vari pakoti vakagara pakoti vakanzwikwa nevachengeti vedu ava achifundiswa mazwi ekutaura nevaangainavo zvikanzi vanhu vachengeti ko sei muri kuudza mwana zvekutaura imimi, sei mwana ata zvamadini zvaanoziva, nekuti akabvunza kuti iwe zvakaitika gore ripi, akati 2024 2025 handichazivi. Saka vakazomuudza zvimwe zvokudini zvokutaura, nokuti ivo vari kuti mhosva yakaparika mwana aine 6 years apa yakazomakara mwana ane 12 years. Iye zvinezvi mwana uyu ane 12 years. 12 years. Asi zviri kunzi mhosva yakaitika achigara nemai ane 6 years. 6 years. Ndopa zvinhu zvakaitika. Chii chamuda kutaura imimi kune vanotonga vekumadzitara ava? Vachitonga nyamhosva ngavachotesa medical report kuti iri kuti kudini. 1 2 ma-DNA test aya ngaaitwe, zvinotisunungura, nokuti dzimwe nyaya ngedzokutopomerwa, nekuti munhu akazviita hapatorina otosvika zita rako mahara. Saka kana vari kutongawo nyaya ngavangori kuti mhosva izvishonyo yakaitika kuti haina kuitika, nokuti vazhinji vagere munomu mhosva dzose ngezotopomerana. Munhu wanyimwa mari yako nemunhu maatadzirana mumba, zvinozvo ndozvonyanya kuitika kazhinji kacho kwatiri vanhu. Tinongovengana tega so. Imi munonzani uye kumusha ndekupi? Inonzi Steven Mubvuta, kumusha kunyanga. Aiwa mashita enyu. Nhasi uno imi mauya kuzoonani kuno pafamily? Ndaikuona nadhedhi wangu tu. Ndiri kunzwa kufara nechirongwa chaitika muzuva ranhasi. Vakatikoshera zvikuru kuti tinenge tichisangana nehama dzedu dzatinenge taane makore tisikadzioni. Hongu tinouya kumafamily kumuvhiziti but tisikavaoni full board tichitaurawo zvatosangana nazvo kunzoko semwana wavo. Ivo vachinditaurirawo zvavanenge vachisangana nazvo sababa vangu. Saka ndiri kunzwa kufara nekutenda uyu vakaronga kuti tange kuine family week. Ndo mashoko andinongoda kutaurawo muzuva ranhasi. Handiri kufara chaizvo nekuti ndavaonawo vakagwinya. Havasi kuratidza kuti munhu ari kurwara, ari kuratidza kuti munhu akachengetedzeka. Ndongozviziva kuti munorwadza munomu, but tinenge tichingovashingisawo kuti ngavasarase tariro. Ndo mashoko andingori nawo badzi. Superintendent Maplani Kakoto, nhasi tiri muno mukati mechikurubi maximum prison. Tinoda kuti mutitsanangurire pamusoro pechitiko chiri kuitika ichi kuti chinonzi kudii? Mazvita svondo rino iri takatanga nemusi weMonday inonzi family week, iyo inova yekuti tinovhura majeri kuti hama dzevasungwa vanouya vachipiwa mukana wakakodzera nguva yakareba vachigara pasi vachikurukura nehama dzavo. Izvi zvinotibatsira isusu kuti vasungwa vedu you find kuti vanenge vanowana mukana wokuziva zviri kuitika kunze kuhama dzavo nematambudziko ose vanovagadzirisa kuti vagoudzwa kuti vanonogadzirisa sei zviri kunetsa panze. Nesuwo isusu majeri zvinotibatsira futi kuti vasungwa ivava machallenges mamwe anosimbofesa kana wana hama dzavo zvinobva zvareruka, vanonyatsokuronga semhuri. Hapachisina kuti mwe ari kunze mwe ari panze. We are trying to bridge the gap yevanhu vari kunze nevari mukati. Patanga tichipinda taona vanhu vakatakura zvakawanda, chingwa, zvinwiwa, maputi, zvinhu izvi inyaya yekuti havakwanise kuzviunza here pese pavanombouya apa, kana kuti inyaya yekuti family zvinhu vanozviunza pavanombouya.
asi family week now ndeyekuti vanouya nezvinhu izvozvo vogara pamwe chete nemhuri yavo vodya pamwe chete, asi mamwe pese pavanouya pamavhizitsi pape vachishanyira hama dzavo havakwanisi kuwana mukana wekuti vanogara pamwe chete vachidya. But svondo rino iri kubva mande kusvika nhasi vanhu vanga vachigara nemhuri dzavo vachidya pamwe chete vachikurukura nezveupenyu. Tiri kuona isusu kuti tona vasungwa vakatakura vana, vamwe vari kumbundirana. Tatomboona vanga vakambundirana mudzimai nemurume wake. Zvinhu izvi zvinongoitika pafamily week chete here kana kuti pavanomboya kuti vachivashanyira mukana iwo uripo? Zvinongoitika pafamily week chete nenyaya yekuti sezvandambotaura pakutanga kuti kana vachinge vauya pafamily week vanopinda mukati, asi mamwe mazuva ose pasungwa vedu pavanoshanyirwa hapana mukana wekuti vanopinda mukati. Pane pavanoonerana patinokondakitira mavhizitsi edu zvokutoti havakwanisi kuva vari in contact nehama dzavo, but in this time now vanenge vari in contact nehama dzavo. Tataura nevamwe vango vachiti dai izvi zvagara zvichiitwa nguva nenguva, chii chingakumanikidzei imimi kuti zvinge zviri zvinhu zvisingarambe zvichiitwa nguva dzose? Ichokwadi hama dzevasungwa nevasungwa vanoshuwira kuti dai zvaramba zvichiitwa nguva nenguva, endewo isusu seZimbabwe Prison and Correctional Service tiri kuzviita pano neapo, asi hatikwanise kuti zvirambe zvichingoitwa pano pari pedyo nenyaya yekutiwo mabasa edu hatingomirira izvozvi. Zvamuri kuona svondo rino rese uchipinzi mamwe mabasa ose anofanira kuitwa akangomiswa pasaidi. Maofficers anguwo zvakare vanenge vaitwa overstretched nebasa, uchipinzi maresources edu, human resources inenge yashort staffed. Saka tongoti here and there patiri kuita. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera.